kana imimi wekomiti nemuridzi wepurazi ati ndibve asi ndoda kubhadhara uchienda kwandakaita matata avo handaukamwa navo. Vana vakabva vati isusu izvozvo hatinei nazvo zvematata izvo mutaurana nemuridzi akakusa ipapo. Muridzi wani akakusiya ipapo mupenyu akashayika kutuka kako ndotaurana nemuridzi akakuisa ipapo. ivo vanozviziva here zvokuchengeta matata zvamuri kutaura zvakaitika here? Ndotsvaga munhu wekuisa pamba here. Chiyaledi vakati madii kuisa ari mwana wenyu zvikanzi vana vangu havabvi mogara kuno. Kanzi saka mutorwa muda kuisa pamba apa paine matata munozoita sei kumberi? Handi ndizvo baba vacho navambonogara vakakuisai pamba pavo muchichengeta matata amuri kutaura handiti ndo vakapiwa penjeni ka imimi izvozvo hamupo mazviri. Ndenda kutaura chimwe chinhu wani manje munomu mudare hamusi mudare kana musangano wekunotaura zvatinore panguva yatinoga unovhumira kutaura nedare ukakanganisa kuda kuvhiringa dare pane mutongo waunopiwa nedare unovhira murutemo saka tinzenge kutongana pane zvingatongani kupedza nyaya dzekuvaka musha wedu zvakanaka taurai tinzwe dare rinzwe. Ini ndakamhangarira mudzimai uyu ari apa nenhau kuti akuramba kubuda mumba medu makasiwa nababa vedu. Mudzimai ari apa ndakamhangarira sipiwe chekuti uyu ari apa nokuti ndo zvinonyorwa mumabhuku edu anotoita kutonyorwa. Ini ndakamhangarira dzikamai nekuti ari kuramba kubuda mumba medu imba yakasiwa nababa vedu iri kuBhonzi. Dzikamai hatina kukama naye. Chokwadi ndiri mutoro asi kuramba kwandi kuita kubva pamba pavo imba yandi kugara isi yavo imba yandiri kugara isi yavo imba yekambani yezvekuya kwandakaita pamba apa baba vacho vakapiwa penjeni yavo nekambani vakapiwa vari 5 ndobva vamwe vabuda iyo vabuda vachienda kunogara muodham maplots vanogara muodham maplots ndobva vasiya vakakiya imba mumba manga mune matata evanhu vaviri matata evanhu vaviri vamuneta matata evanhu vaviri kudaro ndobva pamba papaziyo pabiwa mabreka ndobva chialed makagara apa obva vavadedza obva vabvunza zvikanzi chibvisei zvinhu mumba menyu onai pamba pari kupaziwa toda kuisa munhu sinzimi makapiwa penjeni yenyu ndobva vati ndiri kukumbirawo 3 months ndichitsvaga mari kuti ndiendise zvinhu kwazviri kufanira kuenda 3 months dziye dzikadarika ndobva vavingwa futi ndobva vati chialedi ini chandakukumbira ndichekuti ndotsvaga munhu wekuisa pamba here. Chialedi vakati madii kuisa ari mwana wenyu zvikanzi vanhu vangu havabvi mogara kuno kanzi saka mutorwa muda kuisa pamba apa paine matata munozoita sei kumberi. Zvikanzi handina nguva yakareba ndobvisa zvinhu zvangu manje manje asi ndozotauranawo naye ndoziva chivana abai vakangobva vangogarawo ndobva vagara vakadaro ndobva vashaika 2014 ka2015 ndaizoziva vasati vabvisa matata aya vashaika kudaro zvinhu zvangu gara zvakadaro svika Matilda Moland ave sabhuku ndobva Matilda Moland angwari chialedi wavo ndobva ndobva vatsvaga vana vacho infact mati vakatsvaga vana infact vakatanga kushedza mudzimai wavo wamazhambe wacho mudzimai akaiti handizvikwanisi zvoda chi hama dzavo ndokuti ndezvemumwe mukadzi zvinhu izvi plani nemuroora zviri mumba zvoda hama dzamazhambe ndobva vazodedzwa vana vakati iyi nyaya enda vanhu vakuru plus tombouronga seukama titozouya
ini pamba apa ndakaiswa 2012 pamba ipapo vana ava vachingonesana na sabhuku vachingoti tichauya svika vakazouya gore rinori ndopo vakaziva kugovana zvinhu zvavo vagovana zvinhu zvavo zviya zvene hama dzemunhu aidiwa uya ndopo vakasiya musiwo vandudza kuti chibve pamba pedu ndikavabvunza ndati ndobva pamba penyu imba yaisiya baba venyu imba ikama zvamuzati baba venyu akapuwa chi penjeni zvikanza izvozvo hautudzi izvozvo ivo pana pakaiswa nani ndikati ndakaiswa nababa venyu mudikidza nekutaurirana zvikanza zviite unofanira kutobva panapa ndopa ndasimuka ndikaenda kuna maisabhuku ngati maisabhuku vana mazhambo akuti kanzi ndibve pamba apa asi handisuziva kuti chinangwa chawo ndechei plus inini kuti ndibve pamba apa ndogona kubva kana imimi vekomiti nemuridzi wepurasi hati ndibve asi ndoda kubhadharo cheki ndakaita matata avo handaukama navo vana vakabva vati isusu izvozvo hatinei nazvo zvematata izvo mutaurana nemuridzi akakusa ipapa muridzi wana akakusiya ipapo mupenyu akashayika kutuka kako ndotaurana nemuridzi akakuisa ipapa ivo vanozviziva here kuti zvokuchengeta matata zvamuri kutaura zvakaitika here vana mazhambe maya vakachengeta here matata ababa venyu kana kuti ani yacho zvavari kutaura kwete havana kuchengeta matata taurai amai ndopa vana ava vachinditi muchazobviswa nemunhu muchapiwa muchabhadhwa nemunhu akakuisa ipapo hanzi hamuna kuchengeta matata akwete matata ndakachengeta mambo wangu pa2012 ari ani baba vavo ava ndo vakanga vafa matata vaichengeta ndani mudzimewo mukuru vangana vakadzi vaviri nemuroora ndo ane murume vatezvara vaitsvagwa amene vakazowanikwa kumapurazi uko toiziva kanyaya dzatona chokwadi kana muchiramba imimi kuti matata akachengetwa nyaya iyi munoziva kuti iri muno mune maminetsi ayo munoziva zvinhu zvandofanira mukauya mudarika regai kutitora kutiita vana vadiki kana kuswera muchitishandisa handiti mapawa hamuzotibata zvakanaka muri vanyarikani pamberi pedu chinhu chatinoda hakuna munhu muupenyu watinotendera kuti atore nhaka yemwana woumwe munhu achishandisa simba handiti pane nyaya yemba inyaya yakasiyana nenyaya yatiri kutaura pano uye hasi kuramba muimba zvekuti munhu akapuwa penjeni munhu akapiwei muimba munhu akapuwa penjeni ndewe muimba yekupi akapuwa penjeni ndewe muimba yaanogara handi ndizvo baba vacho navambonogara vakakuisai pamba pavo muchichengeta matata amuri kutaura handiti ndo vakapiwa penjeni ka imimi izvozvo hamupo mazviri handimanzo panoda kukusidurudzai tinoda kuenda pamatata makachengeteswa nemunhu handiti ndo asingarambwe nevava nokuti akakuchengetesai matata ndibaba vavo handiti ipapo ndo nyaya tinotaura muno pachivanhu kuti musatore kungwara mofunzwa kuti tingangwarire ngozi kana dzozouya pamberi patinoenda munhu anobuda mumba menyu mubhadharei mombe kuchengeta kwaakaita matata mumusha menyu iye wobuda pai mumba izvekuti mitemo mai mitemo inozosungana nevava yakuti hamugone kugara pano imi nekuti baba venyu vakanga vapuwa penjeni haibve mumuromo mani menyu pandoda kukuchenura hanzvadzi yangu ndepekuti iwewo unofanira kuchenurwa maoko ako ekuchengeta matata kwawakaita it's not a false thing iyoyo tinawo maminetsi munomu ndikada kuafukurisa ndoafukunurisa muno yenyaya yepabhonizimu yematata yamai vakazonotsvagwa hameno vanani vakazonowanikwa mumaplotsum vakauya nyaya iyo ichinetsa vana mazhambe imba ndeyababa venyu handitika mitemo inoshanda kuti uyu ndiye anofanira kugarawo uyu ndiye anofanira kudiwi mitemo yekambani nevanhu vanoziva zvemitemo yepakambani mai ava chavo simba ravo nderekuti baba venyu ndo vakavatora vakati amaimi mumba munowo mukugara kwamuchaita asi mune mbatya dzemukadzi wangu akashayika handimapanzwa ndobva vaita zvivindi vakagara kusvikira mbatya idzodzo dzazowana hama dzikatorwa dzikaitwa zvakaitwa hameno riini handiti mumba machena umu handitika imimi vana muri kuda imba yababa venyu hapana anokurambidzai kuti mupuwe imba yababa venyu but task yedare rino pachivanhu rino
handiti imombe kana kuti 300 US through this court nehwai yekuchengeta matata achichengetwa nemutorwa achifanirwa kunge achichengetwa nehama idzodzo. Handiti mapona matata iwayo tikatarisa ngozi dzaakapara kana kuti mhosva dzaakapara dzakawanda, but nhasi uno toda kupevha way yekupedza hondo kumhuri wekwamazhambe nemudzimai uyu. Handiti mapanzwa mudzimai uyu nhasi paakazendamira ndepekuti kana ndisina kubhadharwa, handiti kana ndisina kubhadharwa matata andakachengeta, handiti baba venyu imi, handiti dai vainge vari mupenyu nhasi vangadai vakapedzerana naamai ava kare zvichida shamwari basa randakakupa riyai, handiti wakaita basa zvako chibatawo nepapi nepapa. Saka chinhu chinonzi ngozi vana mazhambe, mbatya dzakanga dzakachengetwa mumusha umu namai avo ndedzemutorwa mai kana kuti mudzimai wababa, asiri mai venyu imi. Dai vakanga vari mai venyu vakakubereka imi, amaisiya mbatya dzamai venyu dzichichengetwa neumwe munhu, imi muripo, handiti ndizvo? Saka kana mauya kudare rechivanhu tikakupotererai kuti ndinozivana namazhambe saka ndoda kumufevhera mudare, ndoda kumudai, handina ndenda kuurayai vakomana, ndoda kukuudzai nyaya iri apa iye zvino idiki, handiti imhosva yakasiya yarongwa nababa inoda kupedzwa nemi varume imi. 300 US, handiti imari iyo yokufunga kwenyu imi ishoma, handiti mapona maisa mari iyoyo youya through this court, handiti todedza amai ava. Amai mhuri yekwamazhambe yati mombe yenyu iyi, but hatina mombe zvedu inodi inofamba, but ngozi dzakadai kana dzichibhadharwa kazhinji kadzo hadzidi kubhadharwa nemari kudai. Munondidzwa zvandiri kutaura, dzinoda mombe inofamba, handiti mapanzwa mombe yogona kusasvika $300, handiti matsvaga mombe tsiri renyu remombe mauya naro sabhuku aripo wamuri kutaura ndiakanga ari chairman, ndiane masecrets, ndiane chii, aharwise imimi muna baba vanotozikamwa kuti vakanga vachigara muimba iyoyo. Handimonidzwa zvanoda kutaurirai, vanozokugadzirisai vachishandisa mitemo kuti iri kuti chii. Munobvumirwa here mai ava ngavatange vabva mavabhadhara mombe yavo vabva, handiti ningi mutemo unoti chii imi makunopinda pamba pababa venyu, handiti ndizvo? Kana paane mutemo ipapo hatisiri isusu tinopinda kukondrola mitemo, isusu tinoda kubvisa munhu wamuri kufunga kuti ari kukutadzisai kupinda pamababa venyu. Hakuna zvinhu zvakadaro, handiti mapona. Saka chikumbiro changu ini, mukadzi uyu muchenurei kana kumugezesa maoko nemaziso, ndo zvaishanda. Noti angasiye chinhu achiti ndechemunhu akafa zvachiri kupinda muchenje ndochisiya, kwete, anotochisunda kuti baba venyu imi pavanodzoka, dai vaizodzoka vaiwana zvinhu zvavakachengetesa munhu zvese zvakadii zvakanaka. Saka rufu kutonga kwaMwari, handiti contract yavamazhambe nemukadzi uyu, handiti tikatarisa makore aagara pamba ipapo, handiti zvakawanda zvatingazokubvunzai, zvimwe zvinobuditsa vanhu mudare vakatsamwa, handiti manzwa. Chikumbiro changu iyi zvinhu tu, mukadzi uyu pachivanhu aita laki rekuti mutemo wedu wechivanhu ndokudivirawo chaiko chaiko, anofanirwa kuchenurwa, anofanirwa kupuhwa mombe. Taurai tinzo. Yes. Yes. Ini nilifunga pamuri ndirimukomana mukuru abantu omayo kasiwa na baba vakasiwa mumusha imomo baba vagara muploti. Alright, alright. Saka inini ni muri yangu ava mambo atusira kupedzera ngo magara kakari. Yes. Tunosaga mari yoyo toya pano padari tompa mari tosiya mari padari oshezo kwa mari yabuda mbamedu. Yes. Ndo zvandiri kutaura. Sapedzera dai nguwa. Good. Kana iri mombe inotsika totsaka ni muri yangu toya mombe papi pano mambo tayo mombe tayo wana iyi
ushizo poaji mune kumushairi kwamunozokwanisa kuendesa mombe ongo kuti atengerei mombe. Mutemo wengozi kana ichiripwa chinhu chatinofunga kuti chakaipa chinomutsa ngozi chinoda pfuma inonongedzwa. totenga mombe Tengei mombe nayo kwete mombe rume, motenga tsiru remombe. Handiti ndo zvinhu zvinoratidza mwoyo wevanhu kuti you are willing kubhadhara munhu. Iye paanotambira mombe yake ane pfungwa yekuti mombe yanguwo yandakashanda ichazondiitirawo zvakare. Mukangodaro chete nengozi masudurukana nadzo, mitemo yozoshanda kwamuri imimi. Kana muchinza mupinde imomo zvinenge zvakubva kumanagement yemakompani yenyu koko nevanoita zvemakompaundi achona. Handiti ndizvo? Ndo chimiro chenyaya iva mazhambe. Museyamwa mombe inouya rini? mambo ngekupai izvezvika sandagara pasi nedare yangu ndanga ndichifungidzira kuti munoziva mukabuda mudare, dare ratonga. Handiti ngariite masealed ningi so that munenge maane guidance isingakuafektei. Kwenyanai vanhu muchiuya mudare makasungwa kuenda kudare nenyaya dzenyu munotoziva kuti tiri kuenda kudare. Saka ukwekwe patiri kuenda kudare ka tinofanirwa kuti kana tikanzi zvakati tinofanira kuti zvakati. ayo tanga tamboti kwenyani akati kupera kwajenywa tuyani mombe yacho kwa January ino December Hello. mambo yotorudi amsoroi ni ndanzwa mambo vachiti nyaya dzikapira ndikabhadhara tozogadziswa nasabhuku. Handiti asi chandiri kukumbira ndechekuti tisatauya muno takatomboenda mapurisa ndasungiswa futi nevakomana aenda kumapurisa ikoko tikanzoende kucivil court kana kuti kwamambo takubuda imomo vakomana vakatanga kutuka sabhuku anova maimonanti Akatukwa nemunhu tukwa nyika yakateerera. Ndo vanouya vomhanhara. Handiti amanzwa handina kutomboda kuti vapinde munyaya idzi. Inyaya yekwamazhambe nemi paimba yababa vekwamazhambe nokuti mataura kuti imba yekwababa vekwani vekwamazhambe. Handiti sabhuku wedu akatukwa nemunhu kutoda kwake kutonzwa tsitsi kuti asamhanhare. Handiti mapanzo anouya kutiudza panapa ndatukwa nemunhu. Handiti isu toita nyaya yedu yesabhuku yekutukwa kwake vanhu vozoziva kuti sabhuku hatukwe. Iye asikatukwe kototovhundutsirai hatukwe.